vane makore zvekuti makore yacho ndanga ndine 15 years asi chacho chidiki chakatanga kukura kubva gore rapera ndichatanga kukura zvikazvi chakutokura zvitini pachinare ndakamboya pachinare ndeipo papo wakanditora maekisao wanditora kuda zvikazonozouya uramba uchiti unouya saka ini ndauya ndakabva ndati no zviri kunonoka pabva ndazidimukouya kuharare pabva ndaenda kuharare mukoma wangu wakabva atitora kuti uchitungisa private hospital ndasvika kuya vakabva vanditambira zvakanaka ubva kuti kwazika chichitoda mari yekuti vamaekisa kuti zvakawandawanda saka mari yachiko yakaita 700 US torakata 700 years zvaziraiti saka unozouya wekovhera zuva rimwe muzuva zvaziraiti tipe 6,000 topareti 6,000 pasina 6,000 mutombo iri pamunoenda iyi ndipo takasumuka kovhera zvauya irido uchitungisa i6,000 chitungisa icho saka pane mumwe zvekuti wandakabhuya naye bhuruwai akati kwazi ini ndiri kuda kuti uye ukauya kuno uya ne600 ndopokwadhumita kwe10 days ndichikutreata hatiti operation ka todokutreata kusvika chadzika 10 days izvi zvagwadza chasisowazi chatogwadza machadzunda madzishese machemese ashawanda saka ndiri kukumbirawo rubatsiro kune ruzhinji rwezimbabwe nekuti ndashupika ndio chitsinga icho chichandinesa ndatokupa rubatsiro kuti mundibatsirewo zimbabwe mundibatsirewo phone number dzangu i077 35 85 73